kugeza kugeza ladies kugeza karashitara nawe kugeza pepa kunyanya vaningina vangu wa matuke hakusi kuti isusu te takachimasta chigemu chacho zvekutodaro zvekutoti tozotanga kuda kuya panapa makutudza kuti ada kuti ada kushita anogeza aiwa haisi nyaya yacho but kubatsirana aonai kubatsirana kubatsirana ndo zvazvinoita anditi panhau yekugeza apa vazukuru vazukuru vava Eva ukaona uri mukadzi uchiti wapinda mubathroom ukaona wabudamo usina kugeza kuseri kwenziye kutora tawo chaiko woisa kana sponge whatever chaunogezesa woisa sipo ogeza kuseri kwenziye ogeza nemunzeri hauna kugeza hauna kupedza kugeza ukaona wapinda usina kutora sponge o dombo raunoshandisa kukwesha muhapwa kukwesha muhapwa hauna kugeza kungotora tawo ine nzvimbo dzakaita semuhapwa kungotora tawo chete kungotora tawo ungotora tawo ungoisa tusipo ungoti hehehe hamunyatsoita se hamunyatsochena munoda dombo munoda kadombo asi kutaura kuti nemotora dombo muzvimari masi kutaura kuti muda dombo runonyatsoita se runonyatsobvisa tsvina neche ukaona wabuda usina kugeza pazasi pemazamu pasi pemazamu kaikanotora kuti pasi pemazamu kuzoti pasi pemazamu zvi kune especially kune vaya vane mazamu mahombe pasi pemazamu apo ukaona wabudamo usina kupa kwesha panhu ipapo hauna kugeza kupedza kugeza hauna ukaona zvetati todzika dzika kuzasuku ukaona iwewe uchinge wabuda mubathroom wakati paya matama muzvitama mezvikitu muzvitama mechikiti handiti munokweshwa nedombo asi kana manzwa munopeswa kweshwa nedombo kana nesponji yako yaunoshandisa inonyatsobvisa tsvina handiti monyatsokweshwa chisiri kudiwa isipo kuti uwanike chipinda kuburuku asi mumatamo munoshandiswa sipo handiti munoshandiswa sipo nyatsomukwesha nyatsoita nguva yako kwaunenge uchigeza uchimhanya uri kumhanyira kupiko kwaunenge uchimhanyira onyatsomukwesha pozoita pamwe panokanganikwa nevanhu pokuti unongotora katawe wongosati usipo obva wakwesha pakati pemagaro ndo pamwe pane hondo yese unogona ngori munhu watogeza chikeke chako zvakanakanaka watozopedza wasumburudza nemvura yako inotonhora paya aiwa uri munhu anotodyawo zvinhu zvekuti aiwa kukuzasi kubuda usimewe iri raitoko woregedza kugeza pakati pemagaro amuna zvamaita sisi munei musina kugeza because murume paachangokumbira imbwa style chet zvaendo wema unobuda ipapo sokunyanga kana kushaya kuti hanzi imbwa style mauchero style inongoita kuti kwazi ungetenge panovhurika so wema unobuda ipapo unoshaya kuti asingageza wani asi chichi wema unogona kusakuvhiringidza nekuti ndiwe kamuridzo wakautakura ndiwe muridzo wakautakura asi vava baba vari kuita boyfriend yako kana murume wako ari kuita iwudhi ari kutotambudzika nehwema ihwohwo saka toti chi mese mumasaidhi mematintini mumasaidhi mematintino unotsvagawo kakadombo kako nai kadombo kadombo chairo chairo kadombo kako katukutuku kasingainhingirikina kasingakumare inyama nhetezve uisa sipo unyatsotora nguva yako bata hwani kudai so mukati nekunze bata rimwe racho mukati nekunze izvate tichitaura zvakusanzi chero ukagesa zvakadaro zvacho ndingatozvimara kuzvimarira murume nai kwaiwe wai uri kufunga kuti uri kugezera murume why is it uchifunga kuti iwe uri kugezera murume kwaiwewo kuzvigezera pachako kuzvigezera kungovawo smart naiwe shuwa macomments ndinoaona kunzi chero ukatodaro murume anongoenda chero ukatodaro murume ano kwaiwe kumbozvifunga iwewo pachako kuti ini ndoda kumbogarwo ndiri smart kungonzwa kana unoziva kana madhimoni chacho anonyara kugara pamunhu ari smart dhimoni chai rinonyara kugara pamunhu ari smart dhimoni rinowanzoteerana nemunhu iyoyo ari jangi jangi too much rinonyatsowana mukana wekunyatsogara rakatambarara ipapo obva wati uri haugezi uri chapa yekupedzisira hauna mati rinonyatsouya ronyatsodzika matende ronodedza wavo vazikuru vevazikuru aro aona madhimoni wavo vayati zivha pauri ipapo imajini uri smart uchinyatsogeza uku uchinamata uku uchiteerera murume wako unova kuti dhimoni rinokuinga ipapo hakuna dhimoni rinomboita zvivindi zvekuya kuzogara ipapo nekuti uri smart uri munhu anogeza uri munhu anogara ari ende munhu anogeza munhu ari smart munhu iyeyo kuti
Nyango kunzo kumune anoto zikane ugara hatungo smile always. Ashiseke rera. Muna anoto urashaka nakani vamwe. Iwe zote zisinga gezezi. Dozi na uya papa zotanga kutukiru. Da iwe shawari kutu. Ili dimoni roro kutu ala ufuma ndiwe. Zi dimoni roro kusa geze. Roro kutu maiwa itabatwa kutati geze. Rova rakutu mwote tuka shakati. Mutuke shakati. So ngati geze. Ie ziripo njumezi za ziri kubazi kukanga niko. Ne. Mese matozu. Pakajipe zikunwa pano geziwa. Pa ndoda msana. Ukaone wabuda mbathru musina kugeza njumbo zandataure. Wa jamba wani njumbo ya zandataure. Auna kugeza. Pare kungongo tunungu kugeza maoko. Nukesha makumbo. Nukesha maoko. Nukesha makumbo. Nukesha dumbo. Nukesha msana. Muna haku chobuda. Imbo jipa time ya kunyato jipene ngura uri mbathru mumu ya nyato jipene ngura. Kwa antitimiru wacho nde wako. Kwa miri nde wako shi. Kuhurugu zoeta kugeza kuhuku manya manya kumbe wakakwere tesu kwa miri se. He? Haufani kugeza utengese muna wakakwere tesu kwa miri mfunge. Nyato shupa time ya kugeza. Geza ima inana. Hakusi kuturukungwe itiramurume chote. Kugeza hakusi kukutanzu ni itiramurume. Unaona mwe munu wampa remedy so ya na yeast infection. Izo da izo. Haka nakata. Dekatu shantisa remedy yomurumano. Aiwa. Iwe. Kwe anti yeast infection mitu kwa niwe. Pamu pati ringo kui bata yu. Pasi na shakutu warara ne murume. Ewa ma toilet, ma public toilet. Ida. Tindo kwa tino zibatila yeast infection. Asono nzuka muna shikomendo te. Nyango katushandisa ye remedy yoyo. Muruma anongwenda. Iwe na tinde kuti muruma agare. Kwa ndi kuti iwewe pachako yoyo. Siti moni mfungeri ningeri shikomenda ya baba ya pa siti moni. Itivuato jizio kwa shuzo uche. Ife nuchipeza kuona fiti yorino. Uchungo peza kuri wana chete. Ukanzuka mwe wako shitu gandu mtuki. Ausiri wafungi. Zidimone ende nichaseka makomenzi inyo nichakuita drama screenshot ya madimone ndozo kurati dai kuti ndo madimone ati nawo pa group rinori vumai kutsurika vumai kuziva social vaningina vangu ama 2k nai kumkuita pane zvimwe zvekuti munototadza muchiziva kozoita zvimwe zvekuti makashaya anogara nemipasi achikurairai handiti hamuri kutotadza asa hamusi kutoziva kuti kutadza ndime vanoti tinyanyo dai vavo kuti tinokurukura nemi. Taiwa apa unodai, apa unodai. Variko jeshua guys. Wakashaya, wakawa uza. Andisi, wakashaya kawa dzidzisa. Kantu wanoto shaya anuwa dzidzisa. So pate chitura na paya kusikuri wote anzi tura kushita isu tunoziva. Na utu kuna kushisa pa klasi evanu wanoziva vacho. Ni kuchiti nge taka vaniko. Kukurukura unge wote se. Wapotu kwa kamunezi wa nitumwe. Tenge taka vaniko. Pamuta yetu mbuita wosa ijojo. Ndokuzoto dzidziswa ndokutozonota hazviti. Pamwe nekukura kuti takatoshaya kuti dzidzasi iyo nyaya kuresearch research. Tichingodai tichingotamba naina Google tichingodi. Ndo mukuzozvidzidza uzonota okay. Ubva zvishandisa iyo ubva kuti unoti nei kuinga zvinhu zvisho zvakatodai. Handiti. So ndiko ko guys. Musikire zvakanaka. I love you so much guys. Ndokudai munondiitira zvisingaite.